Hello family, munofara here. Aiwa, totini makuru kutoka Egoreza. Pati tiangu dara Egoreza racho aiwa arisikufaza, arisikunakita. Mushwe mekunge mukoma Freeman. Zikana kuti HKD boss Freeman still Vesta chizanga. Kana pane varuizo zia pane mavideo akatenderera pa madeza purayo chama ya Freeman yakarowa nefuti iyo vaenda ku robbery kuratidza kuti pane madhiri avada kuita kuti bamurwa nefuti netimu reZRP. Saka nhasi makusenseni tafuma nichiona kuti aiwa mukomana Freeman ari kutotsvaga nemapatsa zvekudaro tori pa wanted mukomana zvekuti aiwa pakati ari parani. Mukomana anova iye akarowa nepfuti ndeuyo ari apa kune vamwe vavo vasingamuzive ndio mapictures aka. Iyi ndio message sendwa neZRP Zimbabwe Republic Police vachiratidza kutsvaga mukomana zvekudaro daro. Saka chimwe chazvinyanya kushoka mafans chandaona chinyanya kupisa mastreets vanhu vari kudhiniwa nezvakawanda varikutaura kuti mukomana akabudisa album ronzi robbery ende uye aimbofungidzirwa fungi ari mumadhiri nemurume anonzi silent killer anobatika paJoza. Mukomana anoita zvekurova matracks ane fuel, anoita zvekurovawo even mahijack. Mukomana akambobatika biti kana akamborova kana video futi ipapo. Saka Freeman ari pamawanzva manje guys, hatisi kuziva kuti ari mumudhiri kana kuti haamumudhiri, but iko zvino aiwa ari mwako mapurisa. Thank you for watching. Please subscribe. Thank you.